vanhu vaya vatanga manje muri Zimbabwe iko zvino sekutaura kwandiri kutozviita situation iri kuita chichinja zvinhu zviri kuchinja mbijana and masellouts vari kuchinyatsodzvibudisa vega pachena kusellout wese pavanenge vachingoitika. Nyaya yandanayo nhasi panapa haina kumira zvakanaka, pari kubvira, pari kupisa. So tanga nekulike this video kana wakasimba hana, kana wakazvitemba, tobva tapinda mushoko tichizivisana zvinhu zviri kuitika. Ndauya panapa ndine nyaya yemukomana uyu anoitwa Gwende, anga ambori kubato reCitizen Coalition for Change. Uyo ari kubuda ari kutaura kuti kuopoza kana kuti kubuda uchipikisa zvinhu zvinoitwa navaMnangagwa, kutamba nenguva kana kuti it's a waste of time kana kuti tingati kutamba nemadhaka pasina mvura. Mashoko aya ari kumataura mushure mekunge aenda pane musangano weZANU-PF achitaura ari parali iyoyo pamusangano iwoyo uchiitika achitaura kuti zvoni ndakambozviedza asi inini vaMnangagwa ndo vakatozondiinspire iko zvinezvi ndatobo saka ndato munhu weZANU-PF. Ndo mashoko ari panapa atiri kuona ari kutaurwa, nyaya yacho mamirire yakanyatsa kuita. These guys, and we all know, toka tichizvitaura kuti these people zvinhu zvese zvavanoita it's all about money. Politics dzenzara dzekutya kuti pamwe dumbu rangu inini ndikasadai dumbu rangu handisoguti. Ndozvo zvinenge zviripo. So nyaya yamabudiro iri kuita panapa pari kunzi former Citizen Coalition for Change CCC Chiredzi Town Council Chairman Gibson Gwende has defected to ZANU-PF, saying it is fatal to continue opposing President Emmerson Mnangagwa. Gwende made his announcement to a ZANU-PF gathering at Chitsanga Hall in Chiredzi on Saturday, where he was publicly welcomed following his defection. Ironically, he has been a vocal critic of Mnangagwa in the past, but expressed admiration for the ZANU-PF leader, describing him as a listening president. Gwende lost the CCC nomination for the Chiredzi Central National Assembly constituency in the general election held on August 2023. Ndo nyaya iri panapa, nyaya iri kuitika mamirira yakaita. So iye ndo paari kubuda kunyatsotaura ari kuti Mnangagwa is a listening president and he inspired me. I witnessed a lot of development done by him under a short period of time, and it's madness to keep on opposing good development. Uri kuona zvinoita mbavha matsotsi mataurire language yemunhu ane utsotsi bari. So you know chinjinetika chekudai. So these people they think kuti maybe kana kuti vanhu veZANU-PF vakadhibha tukazvikuzimbira kamene ndinyatsonwa joina saka uko kuno kuchinzi uyai mese, kunonzi kuuyai mese kwavanenge vachida kumhanyireko, because this party aimbova yakavasiya kana kuti yakavabvumidza kuita upengereko kwavanenge vachida kutira kuitewo. Aiwa tatouya tatotatopa because vanenge vachitonyatsoziva kuti alright this guy uya mungwarire, and vanenge vachiexpecta zvinhu zvavanenge vachiexpecta, but pachokwadi chapo chaipo zvinhu izvo zvavambofa vakazviwana zvinhu zvakaita sekuti vari kuexpecta kuti tichazoenda tobva tazopuwa zvigaro tozotanga kunge tichinyatsoshanda tiri mumapositions, certain positions, but the true remain the truth. Hakuna zvigaro zvisvinu zvavachapiwa ikoko. Why? Because vanhu vacho vagara vari muZANU-PF vanenge vakatooma musoro kudhara. Umwe anenge achitotaura kuti ndakatanga kusapota this party kuona kuma 1980s, it's my turn now, ndakufanira kunge ndichipindawo. Umwe achiti ndakambodai ndikazosapota kusvika pakati saka ndakufanira kunge ndichipindawo, ende vachitotarisa vanhu vakaita seyava zizi chinzi mhando. Saka uona matrue colors ari kutanga kubuda kuti kutera CCC kwese kwega kutsvaga mapositions paakangokundwa neCitizen nomination yekunzi uyo akwanise kunge achitimirira kuno. Ndobva ati alright abo ndobva aenda bada unotry kunopinda ari opposition candidate. Pakunotry unopinda ari opposition ari independent candidate, I mean pakunotry unopinda ari independent candidate ndobva adyiwa. Saka pakunodyiwa ipa pari independent candidate iko zvino zvinobva atona kuti okay apa if you can't beat them join them, ndobva enda unojoina ZANU-PF. Saka ZANU-PF manje vanenge vachifungidzira kuti pamwe political party yekuti inenge yakapusa, maybe havasi kunyatsoinzwisisa kana kuti kuiona mushe political party
zvakamboitika pane mumwe futi akazviita uko akati aiwa inini saka ndakutoenda kunokumiririrai kuno kwamunangagwa ndichange ndiri pamberi ndobva aenda vapromisa zvakavapromisa but mapromises ese haana kubudirira ndobva adyiwa apedza kusimbisa achita kuti vanhu vese ndatora ndo zviripo ndo mapolitician acho vanenge vari papo vanenge vachida kupuhwa hope yese nevanhu kutarisiro kuti maybe this guy ane vanhu pamwoyo achatimirira achatibatsira ndo zvavanenge vachiitira kunonyatsokuratidza iko zvino zvavakubudisa matrue colors because of nzara. I don't know kuti nzara yacho iri kuramba ichibhura kusvika pakaita sei. Now ndiri kusangana nevamwe vari kuzopindurawo this whole scenario nyaya yese iri kuitika pari kunzi he has been doing meetings with Chadzamira and other ZANU associated with well before Triple C nomination. Akanyangira yaona, vanhu vanga vagara vakutomuona kudhara kuti this guy ari kuoneka kuti bozo unoziva chinoitika nje kuti even chero Bible chero is it almost 3v3 kuti vaviri vangafamba sei pasina kuwirirana because these political parties had to hazviwirirani ZANU-PF neopposition yayo hazvilingi kudai so saka iye manje anga kuonekwa ita achinofambirana nawo achinoitira mameeting ndobva vamuonera fast no this guy wewe inotori mbeu yakajigarwa pakati pevanhu vese vaconfuse kureva kuti city rinenge rakabvira kudhara rechinyangirwa neZANU-PF saka vanobva vati alright megedza tende tinotenga uyo munhu kana tinoita tinotanga kulinga naye because akunzi akatanga kuonekwa achinoita mameetings nevanhu veZANU-PF meaning chero dai akakanzi akawina kucitizen nomination kwacho obva awina ikoko vangaziva kuti vatowina seat ravo but rapinda riri under bracket 3% ndipo unozoona munhu anenge achingobuda achingoti aiwa zvese zvitoitika kuno kubo isusu tinenge tiri pari achibuda achitotanga munhu wechi weruling party ndo imwe yenyaya futi maonekere enenge chiita manapa umwe ari kuti ahede ndo vanhu vaikonzera confusion mu Triple C. Good riddance. Chamisa will be president come 2028. Chamisa versus Chiwenga ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevamwe kunzi aiwa iko zvinezvi zvese zvazobuda pachena manje ndo vanhu vaikonzeresa confusion for sure. Umwe ari kuti iwe wangatori venon kwatiri shamwari baya zvako hapana kana development yawakaita iwe kuda kudya chete kwaunako nzara. These people, these politicians kuti kutoenda as a profession kupinda politics uchitoti ndo basa rangu ndoda unoita toda basa as a politician akangana kuti this game is all about kutungamirira vanhu, it's all about kuisa vanhu pamoyo but ivo vanobva vangoenda vachitaura kuti ayo it's all about kupedza nzara yekumba kwangu ndo politician paZimbabwe zvavanoita. Vamwe vari kuzobuda kuti let's see if that cockroach will remain in the limelight, a failure just like the party you defected to. When they failed to represent Triple C, that's his reason to defect to ZANU-PF. Stop spreading lies. Listening President kupi kwacho, we all know it's a lie. Vanofungidzira kuti vakaenda vakanoita bootlicking kana kuti nonanzva bhutsu yevamunangagwa listening President vanobva vafungidzira kuti vachazosvika voiswawo pamapositions kana panzvimbo dzinenge dzifanira kunge dzichiendwa nevamwe. For your own information, kuZANU-PF kunotori nezveko kune competition dzikoko. Tarisa kana hondo succession yevamunangagwa makanyatsoiona chaizvo zvimatangira yaikuita vanhu vangava kusumuka vachitaura makanyatsovaona imimi wozotaura zvako kumasero wozotaura kuti nzivozonzi kuda kuya unoita MP imi aya regedza timboona kuti zvichabuda sei asi chandoziva chekuti nzara kana aita kutanga pakadai apo kapa zvinenge zvatodhakwa ende vamwe vari kuti this guy haachadzoke mulimelight zvatovharana haachatongogara akadaro kwaangatotanga kutoenda ikoko ndokwato kwake ende hapana chimwe chichatarisirwa chine musoro kunge chichange chichibuda kubva kwaari kureva kuti ndo kunenge kwakupera kwepolitical career yake. Tikunoziva pana mumwe akatrai kunoprofesa vamunangagwa kweko kwakati inini ndichange ndine ndokumiririrai aiwa tatotora kwekwe because nyaya inoita ndekuti kwekwe kazhinji munongona ZANU-PF yakangobvira kudhara ichidyiwa kwekwe apa iriyo home town kuti ndo yavamunangagwa yacho zvona saka ndo imwe nyaya yaiitika ikoko saka uyoyo angada kutraiwo zvada kutraya but dololo. Anyway, muri Zimbabwe nangontidarikire panapa. Tell me what you think in the comment section. Nyaya iyi munoiona sei ya this wendo.